Ini ndaimboshanda kumamwe mapurazi ari kusaidhi rekuMacheke. Ndakasiya mwana ikoko wandakaita nemukadzi wemunhu 17 years ago and handina kuzodzokerako. Murume womukadzi uyu haana chaanoziva. Vakadzi ava taivabira magwiri, gorosi nemabagwe, tochinjana nekurara navo. Zvino mudzimu yangu iri kuti tora mwana auye mumusha asachengetwe nemutorwa. Baba vangu vakatouya kuhope vachipopota kuti enda unotora muzukuru wangu umubvise kumutorwa, nekuti takatomupa zita rababa vangu. Muridzi wemukadzi akatozvitambira achingofunga kuti idea yezita remwana yabva kuna mai vemukadzi. Zvino mukadzi uyu ari kutya kuti takazvifumura takatora mwana, upenyu hwake hauzohomi here. Ini kuno mudzimu is demanding. Dai zvaibvira ndisina mukadzi ndaiti akarambwa ndomutora, and age yake haichaiti plus tave netime. Ndiri kumuudza kuti otofamba kunana sekuru kana kumaprofita kuti vamusimbise kuti pandinotora mwana asarambwe, asi haasi kunzwisisa. Ari kuti mukrisheni. Manje ini ndave kuda ropa rangu riuye mumusha ukure, saka ndoitawo sei naye hama dzangu panyaya yakadai.